Job 42 verse 10 partly says, "And the Lord turned the captivity of Job. Also the Lord gave Job twice as much as he had before." Ava ndivo sabhuku vangu vakaona kutambudzika kusina kumboonekwa panzvimbo ino. Pamwe vaipfuurawo vachitiona sevanhu vasina kukwana pfungwa, sabhuku venzvimbo ino. Haleluya. Kazhinji kacho taitira kunze kudondo uku ndokwataiitira kudondo uku, nekurwara pamwe ndaitadza kusvika ikoko ndoitira payadhi amurwira vobisa nekuti kufamba kwakange kwakaoma. Ndoda kutenda maprofita Makandiwa nekuda kuimba yavatipa, kutivakira musha, kutipa imba, kana zviyo zvizhinji haingagoni kutaura nekuti ndo vari kupinza vana chikoro, ndo vatora upenyu hwangu pamwechete pana adzimai vangu. Ndinovatenda zvikuru, Mwari ngaave navo. Ndinonzi Sabhuku Jimukora, zita rangu ndonzi Stanislaus Mundwa. Ndoda kutenda zvikuru Jehovha kuburikidza nani navamakandiwa naprofesa Makandiwa nebasa guru ravakaita pano. Izvi zvinhu zvinoitwa naJehovha, hazviitwe nenyama nemunhu wenyama kwete. Vazhinji vana Jehovha asi vari kutadzirira kuita zvinhu zvidiki-diki. Saka ndinoda kutenda zvikuru mabasa makuru akaitwa naprofesa Makandiwa, kuti ngavarambe vachibudirira nemabasa avo eJehovha, ngavaropafadze zvakapetwa. Ndonzi Doslod Murwira, ndiri muzukuru wambuya Murwira. Ndoda kutenda prophetess Makandiwa neimba yavakativakira. Ndofunga murongoona dzimba dzataigara for more than 10 years. Ndinoda kuvatenda nezvataiita. Ndinoda kuvatenda zvakanyanya. Mwari ngavaitire zvakanaka, ndo mashoko angu anenge akwanise kutaura. Ndabiswa panzi pandaigara nemuprofitakadzi. Ndainaiwa ndiri panzi upenyu. Nhasi ndaamumba nekuda kwemuprofitakadzi. Maonera ndiri kuita sekurota. Nyasha dzakadai handisi kudzinzwisisa. Ndakanongwa nemuprofitakadzi pano, vamwe vachipa manikinemu, ndichifuga mapurasitiki. Nhasi zvapedzwa nemuprofitakadzi. Ndaifuga uswa ndiri pasi pemahabhurosi. Kunaiwa nemvura takange tatojairira. Ndaibikira muchigaba. Zvakadaro ndisingagone kumuka. Ndiri munhu anonzi anofa kana mangwana. Vazukuru vangu vaindiigira makoko ekuwadhirafu kuti ndirarame. Pamwe ndaivatuma kunotsvaka feso kuti vana vanwe. Vakadamara vakasvika pakuita chigwadara, kumira mwana asisakwanisi. Kukaita mhepo, musikana aiedza kuda kunge achaenda nemhepo. Ini pamwe ndaikambaira neyadhi ino. Handizvinzwisisi kuti kwaiva kurwara here kana kuti nhamo.
ichokwadi here kuti nhasi muprofitakadzi wandigadzika mimba ini? Ichokwadi here? Miri wandinawo nhasi uyu wabva mumaoko memuprofitakadzi. Vanhu vaipfuura, pamwe vaimira vachitarisa, vamwe vaichifungira kuti pamwe pfungwa hadzina kukwana. Nhasi ndiri kufamba mukati memba nekuda kwemuprofitakadzi. Mai Profeti Makandiwa, ndinoti chiiko kuna Mwari? Chii chingaitirwe muprofitakadzi nedenga? Ndotenda Mwari, ndetwatendai chigwaza, ndogara pane next door yavo. Ndoziva sekuru ava vane upenyu hwakaoma, vachirara makebheni, chimwe chacho ndechehuswa. Upenyu ngoripo hwakaomarara. Tichiona vana pane vanasikana nevanakomana vanga vari pano vairara musame house, mumba imwe chete, zvokuti taitobatikana zvokuti dai tine musha yakati taigona kuvatora vana ivavo. Nguva yemvura yavainayiwa kusvika paextend yekuti paitoshaya kuti woita sei magumbeza achinayiwa. Saka tiri kuona musha uno wakanaka zvikuru, wauya wavhurwa nababa Emmanuel Makandiwa namai Makandiwa. Tinoda kutenda nechipo chavapa sekuru Murwira nambuya Murwira, chipo chikuru cheupenyu. Takutopinda mumba umu titonzwa kufara, evaise nditonzwa ndiri pa100% kutofara. Haiwa, tinotenda, tinongozvitenda. Vasaitire isu chete, vaitiro kune vamwe vese nezita raJesu. Amen. Glory be to God for giving the nation of Zimbabwe Prophetess Ruth Makandiwa, who allows herself to be a vessel of honor, a Dorcas of our time, and a home of perfect rest. No one like you. You are holy, holy. Giving hope to the hopeless. As long as I really care. And mama's